Dinonya hatisari nchange tichingu manya ninyi ya zachuna zezunu zirikuitika mnyike idu ya Zimbabwe. Manguona hatisari au ya pana hapa muzi ya kwete au ya nima updates. Nya ya endo ya nizu yomu zwara nasi. Nya iyo ya itika kukarui. Chidukumbro nchange tanyura mkume section of rest in peace. Nyaya za tribu receiver mnyike idu ya Zimbabwe. My cases evanu varikufa nitsauna. My accident is ndio anyanya mnyike idu ya Zimbabwe. Ya satani zimwiri chii chiri kuitika. Ndati taureu mafungiro auru kuitao mkumi section kuti. Inyaya yei rukupedza vanu. My accident is nguwa ni nguwa. Wika lipiri usma unzgonzi kwa kadai kwa itika tsauna. Ndati nyoreza trofuka mkumi section kwa msuru penyai. Kusubscribe about this YouTube channel mahara. Nukumbulu subscribe utina on the notification bell. Nyande nozo mzora nasi nye bazi ilunonzi boat cutter. Bazi ilunonzi boat cutter rukunzi ranga richipa iku kukaroi. Raka takura vanu. Vanga waka takura vachiwis kwa muharari. Bazi ilunonzi writer head on negonye tirunotakura zvinhu panonzi ipo pa Buffalo Town ndoparonta kura zvinhu richiendesa kwaranga richiendesa kugaroi ikoko zviri kunzi zvaita head on pazvaita head on bazi rabhiuka mapixa yopo muri kumaona pa screen bazi rabhiuka gonyeti wofutira kudubuka pakudubuka gonyeti nepakudubuka bazi muri kunzi mafa vanhu vanosvika iwo 5-11 vakakuvara zvakaipisisa avo vari kunzi vamhanyiswa kuchipatara ndoo munyoro white call nyaya iyi tinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi zvinorwadza zvinosiririsa kuti munhu anenge abuda achibva mumba zvakanaka achitinda kuendawo kuHarare wofunda vachinzi hama yako aina kusvika kuHarare yafa iri munzira kuenda kuHarare ndatitaurei zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi zvinorwadza zvinosiririsa ndoo makesisi atiri kurisiva munyika yedu yeZimbabwe zvopedzwa seiko zvimwe zvachona zvakuda kushinga kunamata yakutangisa satanism yapinda munyika medu neZimbabwe.